Makari muri Zimbabwe sana zvekare pano pachivhitivhiti changes made patake chikupa nyaya dzinenge dzichiitika dzinopisa munyika Zimbabwe dati tikuzivise kuti zvakamira sei kuti chii chiri kumboitika. Right, nyaya yemamiriro yakaita pano inyaya iri kutaurwa yaPatrick Chinamasa. Right, tauti ndikudzikise full details dzandinadzo panapa zvinhu zvandakatobata panazo tauti ndikunzwese. Right, muri Zimbabwe pana pari kunzi a group of robbers broke into Patrick Chinamasa's farm, tied up the workers and searched for money. They took a blue Mazda car and a gun. The thieves had some workers, leaving one with a hearing problem. Patrick's wife said the robbers were cruel and their action were unfair. The police are investigating the crime and the stolen car has not been found yet. Patrick and his family were not at the farm when the robbery happened. The robbers were looking for money, but quickly there was none at the farm. Right, muri Zimbabwe ndo nyaya rutaura Chinamasa ane nyaya dzakewo dzekunzi ane utsinyo usingaiti. Right, marobhasi aya haasi marobhasi chete, vatori vanhu vari against Chinamasa vemuZANU-PF momo. Maorders hatizoziva kuti anenge achibva directly kuna Emerson Mnangagwa here kana kuti kune umwe vanhu, but kuna Emerson Mnangagwa ndiye munhu anenge achitorwisa vanhu zvosvika pakudai. So vanenge vakatopiwa order kuti patichange tisipo tiri kuNamibia imimi itai izvi neizvi tisati taenda. So muri Zimbabwe zvinhu izvi zvakatoitika ndofunga ana Emerson vasati vatoenda kuNamibia. So thank you for watching. Tiudze zvamunofunga panyaya yake murume uyu. Kamarada, chokwadi chamuri kutaura ichi achidiwe manje. Conference aitwa ndo akawanda. Then Congress ndo yakaitwa kamwe chete 2022 na 2017 December. Ndo ma-congresses akaitwa so far. But muri kuona kuti kudi comrade pama-conferences osa ma-resolutions edu emusangano anoitwa. Youth League inotoenda mukuru weyouth otonoverenga vanoombera maoko every year. Paanodzokera ku the next conference hapana mukuru wemayouth paanotenderwa nevakuru kuti taura zvakaachivhwa zvakaimplementwa nepati kumayouth kubva gore rakapera ma-resolutions aya paakapasa. Hapana, anongoendera mberi achidzokorora zvimwe chete zvisina kuimplementwa futi. Anti muri kuzona. Saka muri kuona kuti kusafa kuri kunowandira kumayouth, especially mayouth nemadzimai. Dambudziko rataita mupati medu nderekuti Mabo Chinomona ane position kuparliament, anobenefita kuparliament zvese including mabenefits nemota. Oya kupolitibhiro mukuru wemadzimai anobenefita zvese nemota. Mota svinu, right? Ndiye iye anobva anzi chuya kumberi utaure zvinetswa oro zvishuwiro zvemadzimai. Mabo Chinomona anotaura kuti kudii? Iye achiwana everything kumba kwake nemhuri yake, anotaura kuti kudii? Chaanongotaura musoro make makangozara bootlicking. Handiti? Same applies kumayouth kwacho. Vakuru vacho vemayouth vese vari vaviri hapana chavasina kumba kwavo. Saka vanotaura vachimirira chi? Zvemabasa zvamuri kutaura izvi vanotaura vachimirira chi? Mameeting so far vaita ese anenge ataura nyaya dzema-drugs. Hapana zveemployment. Hapana chinotaura cheemployment chamunganditaurira. Pano uyo comrade wekuzoni 1 comrade Mwambo taura panapa aripo wandoziva ngoti zita rake anoziti honorable amine spelling anonyora yekuti honorable, so ari panapa. Comrade, you know what? Hakuna munhu asingade party inonzi ZANU-PF. But chokwadi kuZANU-PF kuti irambe ichitonga inofana kutaurwa chokwadi, inofanirwa kuramba iri mupower. Handiti? So munogona kufamba muchitaura zvenyu zvokunyeperana kuti uyu gomwa nebitterness nokuti akadzingwa. Andatanga kudzingwa mupati nhasi.
but ndadzingwa mupati rekodhi yangu yacho nditumirei pamwe pamakanzwa nchini ndakapanduka ndikanojoina pati yakati oro ndakamirira kudzorwa ndikajoina pati yakati oro ndakaonekwa ndiri papati yakati yeopposition oro yeindependent ndekupi kwacho munotofungidzirawo kutoti hatitodiwo pati yedu chandisingagone kunyepera vanhu vandotungamirira pasi apa handigoni kuenda nenhema dzedze dzamunenge muchitumwamo dzamobvuma imimi kutumwa nevakura nhema munoendere nenhema musingataure chokwadi ngatitaurei chokwadi musangano uyiite amaitha hana mabasa zvinhu zvakaoma munyika hapana kunhingi kubulawayo kwamaikwira madheski uku nemafiliesi muchijamba mudenga mune chii chamaijambira mudenga kubulawayo imi mayuthi imi chamaijambira mudenga chii international media yese yakatora mavhidhiyo enyu dzimwe nyika dziri kutoti maiwe ZANU-PF kuZimbabwe yakabatana zvinhu zvese zvakanaka mayuthi aijamba mudenga are we serious? Are you serious imi mayuthi kuti zvinhu zvakanaka mune sure? Ndo pari kufira musangano vadhara vedu vakangoziva kuti muri kuita resistant paground muri kuda chokwadi ende hamusi kuombera maoko hamusi kutamba hamusi kuridza ngoma vakuru vanobvunza kuti sei mayuthi vasisiri happy vakuru ogadzirisa zvinhu kuti muite happy muvaomberere maoko muvaridzire ngoma nekuti ndo zvavanoda vakuru izvozvo but the moment yamoramba muchiridza ngoma muchiridza maoko muchiti 2030 muchiti he chibaba he chakazoti he ndibaba vanogona kutungamira zvese muchiimba all sorts of rubbish dzimbo dzedzia dzaita kuti 44 years tingoramba tiri patiri murambe muri pamuri imi mayouth samwe takatobvone kuyouth hatina chatinacho imi muri kutobvawo hamuna chamunacho futi nenyaya dzebootlicking idzi handidi gore dai mucharega kuimbira vadhara vese zvavo munoti madhara aya nekuwaridzira muridzo nekuita sei ndo gore ramuchawana something imi mayouth imimi zvechokwadi but zvekuramba muchiita zvese zvamuri kuita zvese izvi vakadzi kana mari dzekutenga mapenti muri kudzishaya ende hamuna ende muchadzishaya kunze kuvashomanana vanouya vachitiri maprovincial chair vachikuitisai zvese zvavanokuitisai zvese madumbu muyuthi anoita dumbu muyuthi anoita dumbu ndopa munotobva matoona kuti hapana kwamuri kuenda mungana leader wenyu aita zvidumbu chete hapana youth anotraina muyuthi anogara ari fiti muyuthi haabega anodya nevamwe mukaona achingota dumbu rega ari leader wenyu moziva kuti mune problem special ava vanogona kungotongeswa mutoriro kune rimwe zoni randoziva risingataure nezita panapa ringono haiwa vanhu vemutoriro chete vachiachita noise ichiri nguva yetoitoi iyo inei 2025 toitoi munei maita zvemameeting maendeswa kupi kuvic falls maenda kumasvingo kunoita hanzi munhu mutapa wachakati then what after that musi uno mamuri kuHQ mutina naparadza achikuti pasina gomwe then what izvo zviri kumba kwako une chii wakati pasina gomwe une chii why makapusa imimi vanhu imimi kuchida kuitiswa why makapusa zvekudzingwa kwangu hazvakana problem handiri kuitiswa kana ndichembera ndakadaro it's fine because hakuna unoda kunyepera vanhu mangwana vanhu ivavo vanokuti chii mangwana vanhu vanongochingonyepera kuchaya chakati chii chauya chacho makabvarini kumasvingo nenyaya yemastands mukanzi imimi nemiwo muchapuhwo enyu mastands ari kunzi ari kudhinota ari kupi tida kumbonyora mazita asingade zve2030 hawane stands stupid nonsense ndepapi pazvakanyorwa kunzi paakati official opening kumasvingo pakanzi mastands anopuhwa vanhu ve2030 ndepapi pazvakanyorwa zviri muconstitution izvozvo zvese izvi ndimune muchingoitiswa but hamuoni manje zvese munenge muchiitiswa mega chakatanga rini chinhu chemastands chakatanga neG40 ikauya ikaenda tikatouya tiri maprovincial chair tikabuda hakuna chakafamba up to now hapana chakafamba hamubvunze basa nderekuitiswa toitoi
tonobvunza kuvakuru veZimbabwe, tonobvunza hatidi zvokupiwa odha ndo zvamune muchimbiswa chete. January to December gore ropfuura apa makore ako ari kuwedzera. Some of you 80% muri kuyouth league hamusiri mayouth izvozvi, mane more than 36 years. Muri kubuda kumayouth pari kuelection. Handi munenjisekera zvinhu zvakapusa, muri kubuda ikoko musina kana chinhu chatinacho. Nditori nani nguva yaMugabe ndikaita zvemastands, nditori nemba yangu ini. Ndikakwanisa kutozvitengerawo motikari dzangu dzandakafamba nadzo idzodzo nenguva yaMugabe. Iye zvino mune chii chamuri kuomberera maoko? Akadhakwa imi mayouth imimi.